Elose, Elose, makadise, makadise. Elo, ndikukunzwa ise. Elo. Ha, network yacho. Elose, makadise. Makunyazonizwa ka. Aiwa ndiri right, makadi. Ndikutaura majongwe. Oyo, muri kutaura na B, muchiri kundirangarira here. B. Maindiitisa makandidzidzisa O level pane rubanga. Maindiitisa maths. Muchiri kundiziva? Mandiziva ka. Maindiitisa maths dzichindigozhera zisingaiti. Ndichipasa kupe handambopasa ndakadzifoira. Ndaipasa chii maths ndaimbohwa chero kuti dzoenda ndikuperese. Usada kundiseka ivi. Makadise. Rise basa muchiri kuitisa maths here? Aiwa basa riri right. Ndangofonera kuti ndingokuudzai kuti muchiri kuziva here muchitiitisa maths muchiti itai maths kana usina maths hauna kwaunoenda tiri O level paya muchiti every lesson muchidza kuti kana usina maths hauna kwaunoenda ita maths upasi. Ndangofonera ndikuudzai kuti izvezvi ndakutopinda muZambia ndiri kubva kuBotswana se asi handina futi zvemaths dzacho handina ndakadzifoira. Hello se. Hello. Hello se.